Ndichikutambirai zvekare pano paTrare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndichitenda susisisa. Ndinoshaya kuti ndokutendai nei. Tasvika 100,000 subscribers. 100,000 subscribers. Asi kutamba nawo masubscribers andikutaura nezvawo. 100,000 subscribers. Sefamily tinofanira kungofara zvinhu zvinofadza. Ndichikutendai zvikuru nesupport yamuri kupa pano pa this YouTube channel. Hakusi kugona kwangu kana kungwara kwangu. Ndichitenda nemaprayers amunondiipa nguva nenguva muchiti atirare tinoshuvira kuti uwedzerwe njere zvinhu zvako zvinge zvichienda kure. Ndoona vazhinji vanotiti ndine respect kuva ndinobva kune vanhu. Ndicharamba ndakadaro andife ndakachinja. Ndinokutendai zvikuru vabereki, vana baba, vana mama, vanin'ina, mabrothers, sisi vanin'ina. Ndinokutendai mese vari kusapota pa this YouTube channel. Rudo rwenyu murambe makadaro. Mwari ave nemi mese nguva nenguva pane zvese zvamunoshuvira muupenyu hwenyu. Ndinoshuvira kuti Mwari vazvizadzikise. Mwari ngaave nemi nguva nenguva. Zvisinei sekuziva kwamunozviita updates tinge tichingopanana. Ndiregerewo kuzivisai manews updates nekuti tasvika 100,000 subscribers. Tinoda kutopfuurira tiende kure, but patasvika zvinoda kutendwa. So manews updates panapa tinobatanidza tinoita kuti muwane manews updates akati wandei pa this YouTube channel. Kana usati wasubscribe chitongo joina family, ndinokumbira usubscribe utena on the notification bell. Uyezve malikes enyu akanyanya kukosha zvikuru. Vakasubscribe kudhara vanotoziva kuti aiwa malikes akakosha pa Trare 263 nemashares ekushare this video. So ndichabatanidza manews updates, ndichabatanidza video rekugweru, ndichabatanidza nyaya ya former vice president vemuno muZimbabwe vakafa, vamupelekezela mpoho. Mutumbi wavo wapinda muZimbabwe vakafira kuIndia, vakafa vane 84 years. Ndakarekodha news idzodzo ndakaposta pa this YouTube channel. Chingoti mutumbi wavo wazopinzwa muno muZimbabwe uchibva kuIndia kwawakafira. Chingoti rest in peace kwavari, ngavazorire murugare. Ndo zvanaida ngokuzivisai. Apaitike chinhu chekuti chinoitika mubva matadza kuchiziva kubva pano pa Trare 263. Azviitike izvozvo. Next update ndoda kubata mubiro uri kuita vanhu. So far ndoda kupa chenjedzo kune vanhu vari pano apa pa Trare 263 vari kuona this video. Kana unga usati waziva mbavha chero dzechikadzi dziriko ende vari kufamba vanitori nemota. Ndine video randichakuisira iri pagweru remukadzi ari kuchema achiti ndakabirwa muno muna December. Zvisinei abirwa muno muna December anga asati ane proof yekuziva kuti ndiana akaba, but akatoteerwa munhu uyu ari pamashops. Akateerwa nemukadzi uyu ndichakuisirai video rake pama CCTV akazoshedzwa kushopu yainge aenda kunotenga kuti aiwa imi makabirwa, video renyu chazoriwana remukadzi akakubirai. Ende mukadzi uyu aishandidzana nevarume. Nyika ino yashata yeZimbabwe vadikani. Video iri rabuda nhasi riri kutenderera mastreets social media ende mbavha idzi dziri kutsvagwa. Vanongononoka door kana uri mumota obva wanzi tai rako raponja. Vanogona kutovhura tai. The moment unonzi tai rako raponja rekumashure, paunenge uchienda uchinotarisa tai paipai, umwe anogona kusara achivhura door obva aba mari. Ndo kambiro kavari kuita izvezvi. Saka ngwarirai paipai pamunenge makapaka unongonzi tai rako raponja kumashure ukuku. Iwe the moment yauchaenda unotarisa tai vanenge vatoriponjesa zveshuwa ende renge chitobuda pressure. The moment yauchati thanks nezvawandiitira rega notarisa tai rangu, vari kusara vachiba. Vadikani, nyika yeZimbabwe yashata. Unoona munhu achiti chowa achienda kunoba zvaasina kushandira, turi chidumbu chake achienda kunoba zvaasina kushandira. Hama dzangu chenjererai mbavha mugweru, mbavha. Nezuro ndakasangana nembavha mugweru kuma 3 ndikabigwa sezvamuri kuona pavidhiyo apo. Ndakabigwa chikwama. Mukomana iyeyo wamuri kuona ushu ndiye akadzokera uko andi muri kuona ndokunodana vamwe vake vakanga vari mune chimwe chimota. So mbavha dzanetsa mugweru, ndiri kuchema izvezvi. Ndakabigwa mari yakanga iri mumota. Chimota chamuri kuona chiri kusvika icho cheblue icho ndo makanga mune mukomana uyo akusvika uyo abva pamota pangu apa. Abva aenda kumota kwachinoudza munhu ari mukati mumota imomo. Sezvamuri kuona mukadzi uyo ndiye ari kutobuda mumota imomo. Mukadzi uyo achibuda mumota ndiye akanditevera. Inini ndakanga ndaenda kunotenga. Mumota makanga masara mune munhu mumota imomo.
saka mukadzi umwe uyo aitoona andobva anditevera, ari kundonitevera kwandani ndaenda ndichinotenga zvinhu zvekuvakisa kumugweru pasummit. Mugweru mune mbavha, hama dzangu, vane new trick yavari kuita, saka ndiri kukurudzira kuti vanhu vese vaonewo zvakaitika pavhidhiyo, mugoonawo ramangwana. Ndini uyo, ndine mwanawo, ndiri kutofamba ndanzi yezvino hatichatengeseri kusaidi kuno kuti akutengesera kufront, saka ndini ndakutoenda kufront. Mukadzi uyo ari kutonditevera, inini apa hapana zvandiri kuziva. Apa vane chimota icho cheblue icho cheaqua icho, akusvika pamota akunokera munhu ari mumota, anoka paya kumuti taya riri kulika pressure, vhiri renyu rakabayiwa. Saka abuda uyo kusaidi kwapasenja uko muri kuona kune munhu ko uyo mukadzi ari bhizi kutaura nani nemunhu ari kubuda mumota. Uyo atovhura dho atotora bhegi atobuda, uyo ari bhizi kutotarisa paya pavhiri, bhegi ratoenda. Saka inini pandiri kuzodzoka paya ndiri kuwana bhegi pandibatsirewo, ndiri kuda kuti dai tadziwanawo mbavha idzi ndidzosawo mari yangu. Ndakabirwawo musi wa9 December 2024 ari Muscat. Ndibatsireiwo hama dzangu. Vadikani, ndinofunga mazvionera ichenjedzo kune vamwe vanhu vanenge vasati vaziva chiitiko ichichi. Panapa paTrare 263 tinozivisana manews updates nekupanana chenjedzo yekuziva zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Next update ndakubata nyaya yaMaidu Terere, zita rawo rekuzvarwa anonzi Dorcas Vambe. Dorcas Vambe nehanzvadzi yake inonzi iyo Kuda Kwashe Vambe vakaita fraud yavakaita yakamira so sekastoma yakaenda ichida kunotenga mota kwavari. Yaida ichida kutenga mota kwavari yanga ine 16,000 US, aida Toyota Hilux GD6 yanga akaudzwa kuti haisi kubhadhara matax kuti ipinde muZimbabwe, ichangopinda zvakanaka. So customer iyi yaenda inotenga mota yanga yakanzi idhilivharwe naKuda Vambe, yakabva yatadza kusvika. Customer yakabva yanzi aiwa, isu zvatakuita pabudget yemari yawanga wakatipa yatakupa mota 2, Ford Ranger neMercedes Benz C200. Saka customer yakabva yasanopiwa Ford Ranger. Yapiwa Ford Ranger iyi, unongoziva wakatenga motawo dingo ida kutesta kuti yakamira sei, uchirova marounds. So customer yapiwa mota yakabva yapinda marounds ichidriver mota yakabva yabatwa nemutemo, yakabva yatorwa. Customer yaona kuti yatorwa mota yakabva ati aiwazve indabvisa mari handingatorwe mota ndatenga chinhu necash. Ende mota iyi yanga yakarejistwa kuBotswana, ivo vanga vakati haina pressure, zvese zviri correct. So customer yaona kuti yatorwa mota yakabva yaenda kumatare edzimhosva, yabva yanomhan'ara nyaya, ndo zvakakonzeresa kuti Mai Terere vabatwe nemapurisa. Ndosika makaona video raitenderera nezuro mastreets social media, vanhu vachibvunza kuti hatirari ingave nyaya yasungirwa Mai Terere yanga iri nyaya yefraud. Bell vakabva vanzi $100. Takutarisa mumacomments anzi munhu waMwari hauzozvifungiri munhu waMwari kana achiimba ari paside padedhi. Eheka, much love.